Yesi green gweni matsago uri boere. Tatienda uri boere. Misi ya uri sei gweni matsago wa yu. Uri sei swiri. Fungai masendeke uri sei. Diana chitsamba uri sei scholastic. Uri sei. Makela uri sei. Amanda, uri sei sei. Melania, how are you? Laura, uri sei. Kundai, uri sei. Pamela, uri boire. Chimuti chimuti ngobeko moyo. Panashe, panashe uri boire. Jessica, uri sei. LN, uri sei kochuma. Titi, uri sei Marita. Nati, uri sei konatlin. Tafadzwa uri sei Tibash Monica he love you so much guys ndokudai mese handingapedza kumurosa ndangoti kunyaya ka munoti ndinombozoitoka tichiwandirwa munguziya zvekuZimbabwe dzimwe nguva unowandirwa dzinguva nguva unotoshaya kana data rutindo nokudotinda live unotoshaya data kuti kuti sometimes unowandirwa kuwandirwa yesi kuriko. But kazhinji kachona ka unotoshaya ngikino mai anashi uri sei kuzawirongo anditi so mukwana manews ndakaiswa last week naneli ndikudzokera unogadzirwa mamwe mangwana kuiswa imwe color yo this girl anogonoisa manews shim look. Manews munhu anogona tarisei ndikuita kuslayer ndichingoonererwa ndichingodaidai nzara so because unekuchislayer nzara dzachona dzinenge dzichingokutuma kungo tichingoita chingozvida zvida so bata bata kumeso and uchizvibata bata so unenge uchingonzwa kunakidzwa so dzakanaka so guys pane nyaya yanga ndauya nayo pane nyaya yemafiriti randazongoita zvangu mumastreets umu nyaya yemanjuzu guys muZimbabwe sometimes we are not fair. When it comes pa nyedzi ma socialite kana kuti nyedzi nenge dzabuda idzidzi atisi fair kutaura chokwadi chokwadika nhasi ndauya muzo kuti ndikakudza kuti ndiri side anika ndoda kukudzai nhasi ndiri side njuzu and ne reason yekuti why ndiri kuside kwanjuzu you know most vanhu vese pa social media dzaiteerera nyaya yachona ndikaiona but ndikuona vanhu vese vari against njuzu but ini nhasi ndauya ndiri kuside kwanjuzu. Ndoda kutaura reason yangu ndiri kusaidi kwanjuzu. Njuzu akanyengwa neiri rinonzani iriri nekumeso kwaro rinenge kwemwana akabate anonzani heo komanda. Miss Shelley akanyengwa na heo komanda. Muri kunzwisa vese vanyengwi heo komanda anozvibudira ega pachena kuti heo komanda ihuri. Muri kunzwa Miss Shelley kuziva kwedu cheko chekoka munhu anotamba nembinga idzi anongoporovesawo makumbo nembinga anditi amino karibe zvake muchihuro mapanozopindo murudo achipinda murudo nembinga dzachona but kazhinji kazvinonzi muroiro era kure kuti vepedu vagokuriverera muri kunzwa then mwana uyu anyengwa uyu anonzi iye injuzu uyu nometa ihure rinotengesa muviri nometa hatengese muviri but the fact yekuti munhu akanyengwa muri kunzwisisa munhu akanyengwa akada aisi mhosva enda apuwe license kunzi dananiwa newe nenzira letwin uri sei nenzira ipi tobva taita number 2 atisi kutonga nyaya yake iri fei wakamboona mamwe mazifesi nezvakaita vamwe vanhu vari kutsvinyira musikana wavo variita body shaming sini remusikana wavo remember sini riya rakabuditswa nomumwe munhu achida kumusvotesa muri kunzwisisa chinhu chiya chiya chiri kumbonyatsonzi gomba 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 ine gomba remusikana wavo handisi kumbonyanyokuona kukura kwarona zvinonyanya kushanisira zvekuti rakutoitirwa masikiti rakutonzi munhu anokwana mugomba vamwe vachona vari kutoekta masikiti vachiti munhu anokwana mugomba ranjuzu ukavatarisa ukanyatsongomutasa fesi yakeka uchitongoona kuti ane gomba rakadika ranjuzu riyariyaka asi kana gataura nechokwadi sini ranjuzu riri smart sunhu sini remusikana uya uya riri smart vangani vakandika mamanhikikina vasina kuenda mberi wai because anga ane tsvina ngasingatarisiki gataura nechokwadi sini ranjuzu riri smart. And the two, zvakuita kunge rine buri hombe sterekise, neburi sterekise ndakada kumbunya
kunyatsotsvaga buri hombe vamwe vakuekta vachita maskiti utarise vamwe vanhu vachiono wakanyatsongotarisa munhu iye ari kuchinyira buri radhuzu ukada kuritsvagawo buri rai ukada kunyatsotarisa vamwe vanhu vachiono vari kushora maburi adhuzu ukada kuvati ngavaburitse avo maburi vaadaiwo soka hanzi chine uyu hanzi ungati watongoyozoshora nditi papana padhuzi icheramai yako rakaora uri kunzwa juzu yawe kutaura na chokwadi tisingade kuisa pa ma feelings chepo chepo tichudza na chokwadi muri kunzwa yes vamwe vanhu vanoita zviri crazy kutodarika zvinoita musikana wewe only kungoti musikana wewe akangoita akazviita akapa wrong person munhu akazomutanishira ma video 90% yevamwe vakadzi ndotogara ndichitombovatsiura vamwe vanhu vekuti unotsonoti mukadzi mukuru munhu muhombe uyu wekuti unonanopinda murelationship yekutumira manudhi yekutumira mavhidhiyo yekuti togara tichitombovaudza vamwe vakadzi vakuru nevakadzi vakuru timi nyenye yekuda kufadza varume nemavhidhiyo nemafotos enyu makashama iyi one day muchachema 90% yevakadzi vakashora njuzi kuti hei waya achitorwa mavhidhiyo achipa vakadzi zviri kuitwa nevanhu vakawanda especially vanhu vari kudanana neteam diaspora team iri kunana South Africa uko vari kudanana vachitumirana mafotos vachiita mavhidhiyo masex chat iwayo only kuti masex chat avari kuita chete vari kungoita nevamwe vanhu vekuti end of the day ka munhu asingangori nomwoyo wekuda kudzikisira munhu kuposta those pictures but 90% yevanhu vari kuita ende number 2 mwana uyo yanonzi juzu uyo ngataura nechokwadi anga akapfekedza mwana uyo kondomu ndakamubhiga ipapo ndakamubhiga ndakabva ndaonakuti hure iri yari yarakakwana manje vamwe vanhu vaimuseka ka vachitauri kuti ee njuzu azopindwa inye yekuti kamwana kadiki kanga anako kaikai muri kunzwisa kanga katongorioneka sini kake kadiki kwete kuti gomba rake rakanyatsoita hombe sereke muri kunzwisa and two I respect I salute that woman because vamwe vese muri kumuseka muchiti ee akabuda achikwirwa chidi munokwirwa nyoro every day munokwirwa nyoro nedzimwe mboro dzamusingazivi kuti yabva kunonyukura yabva mani ichipinda mani dzinosvika dzichikuvatai asi musikana yanga akatopfekedza kondomu imagine anga akapfeka kondomu I salute that girl because anoziva kuti chii anoziva kuti kune chinonzi kondomu vangani venyu vari kunyorovedzwa yeke yeke every day with different men aiwa inini ndinoita makuhwa hanzi kasi njuzu akabhadhara nditombomuziye njuzu hansa ndakatombomuona pari ulife ndongoziva kuona mafotos but inini ndinotora guhwa rezvinenge zvichiitika switi ndotaurawo pfungwa dzangu ndakambotaura inini kana uchitedza makuhwa angu kubva kudhara ndiende kusaidi kwemunhu wani ndinobata both side because handiuye pana pandine graji rekuti ndakamaka njuzu ndoyazoita makuhwa angu ese ndichitaura side remunhu wese wese last time ndakaitawo ndakataura bad about ye nhasi ndodombotaurawo chakanaka nezvake inini pana paguhwa rangu ka handingobate one side ndinobata both side handiite kunge ndakabhadharwa chero ukafunga kuti ndakabhadharwa kanganika munonditi ndabhadharwa manini zvinyowa nerizvi zvekundudza kuti ndabhadharwa but toda kungoonesa nachokwadi chokwadi chiri kutadzwa chiri kuvanzwa nevanhu vakawanda chiri kuitika mastreet ende chiri kukondinya kuita vanhu tiri kukondinya the same thing chero mukati ndabhadharwa nanjuzu ende njuzu wacho ndatitomuziva sandakambomuona but pane point yangu ndepekuti vamwe vakadzi vari kumuseka imimi vachiti njuzu yeye akavatiwa yee zigomba zigomba muri kukwirwa yeke kangani pedhe imimi muri kukwirwa yeke nevanhu vangani pedhee ndi vanhu vakasiyana ngataura nechokwadi chisingaputsa ukama saka inye yekungoti njuzuka aneka kunonoka kufunga pakuti akanga achida kufadza achida kufadza kamukomana ikako akangu imaonera ndakaita njuzu njuzu she's a slow thinker and the people taking advantage yekuti munhu anononoka kufunga she's a slow thinker maonera ndakazviita zvangu I think varume even vamwe vakadzi they take advantage naye I think inini pane chandakangoona pane musikana uyo inini mozoti ndakatanga kumurespecta papi musikana uyo pandakatanga kurespecta because inini ndinofollowa ndichitora nyaya dzese ndinotora both side mukomana inonzi yeo komanda akadenha Olinda adenha Olinda akabuda achitaura kuti muri kungoseka manudhu kuzoti dai anga ari amainandi muri kunzwisisa mukomana yebvatanga kuchinjana mawords namainandi mainandi vakabva vapinza sitara njuzu in fact munhu anga avatuka ndiyewo komanda ndiye munhu vanga uchifanwa kurova ataki but mainandi vakabva vanorova ataki kuna njuzu
muri kunzwisisa varova ataki kuna njuzu njuzu anga achito deserve kudaira because asi akarova mainandi ataki akarova mainandi ataki chikomba chake musikano yakadairo but adaira ane sense of humor akaona kuti zvandiri kuita it's not good body shaming umwe mukadzi hazvisi right njuzu akaenda kanoti kuna Olinda sorry ati kuna mainandi sorry mainandi vakabva vataura kuti anzi sorry yako haibatsire kana usina kuita sei usina kutanga unokumbira Miss Shelly sorry sorry yaanonokumbira Miss Shelly ndeyei gataura nechokwadi tinombotaura nechokwadi chisingaputsa kugama panapa sorry inofanwa unotipamusikano uyu kuna Miss Shelly ndeyei ukupindira papi paravu dzavo zvekuti anzienda unokumbira ningi ari kuti sorry on behalf of iye zvaakuita muri kunzwa iye ari kuti sorry because musikano yaito deserve futi kukudairai enda ito deserve kana kusatomboti kuna mainandi sorry because musikana uyo ya muna akatuka mainandi ndi command command ndi yakatuka mainandi saka mainandi vangachifanwa kuchinja na mawords na uyu uyu kuti commander tuka mainandi mainandi vakataka pakudaira commander vakadaira vachituka njuzu njuzu bvadairawo mukunzwa munhu wenyama muri kunzwa ndobva adaira adaira asimusikana uyo yaka akazvichikora akaenda kanoti kuna mainandi sorry muri kunzwa akaenda kanoti sorry but musikano yanga siri supposed kuti sorry because ndiye akaatakwa zvemanudhi ake zvekuti ndine manudhi angu abuditsa kaisi license yekuti unongofanwa kungondituka anyhow because end of the day asi akabuditsa manudhi akatobuditsirwa manudhi wayo akudhara muri kunzwisisa ngataure nechokwadi ndobata both side anengotore side kainini zvekungoti nekuti because end of the day njuzi yemunhu futi munhu futi because hatingotore one side ngatingobata masides ese that girl ndopandikuona kuti vamwe vanhu vari kuteka advantage yekuti musikano is a slow thing but end of the day ngataura nechokwadi akadenha mainandi ndiye command command angachifanwa kurovana attack na mainandi vake vari two but mainandi vakabva vapinda vakabva vakira vakanotuka ningirikini vakanotuka njuzu instead kuti vatuke command vaive supposed kutuka njuzu mawedzi ese chero vakadao mutu uri musatanisti wakachekeresa mwana vanga vari supposed kutuka commander every word zvavada because commander ndiye akatanga kuvatuka njuzu haasi akavatuka njuzu akazodairawo aona kuti ari kungo includewa but end of the day njuzu akazoona kuti zvandaita izvi hazvisi bho ukaona munhu anototi akatadzawo anotomboziva kuti kune word rinonzi sorry munhu yei murespect munhu anotomboziva kuti ndakanganisa nositomboitawo nguva yekuti akagara ego ofunga kuti aa but zvandaita zvekutukana nemunhu izvi hazvisi right regerai ndidzokere ndinoti sorry musikano yakadzokera akanoti sorry ati anzi was it western union oro mukuru yei ikweyo kutseke Roselyne Dube kutseke Satani mungofungidzira kuti anzi kana munhu ukaita nyaya uri kune rimwe side wabhadharwa ndikuto kublokai ndimozve muchindinetse hei wandibhuloka pasina zvandaita handidi vanhu vanouya kuinbox kwangu vachindinyepera kuti anzi wandibhuloka asina zvandaita ndinopenga here ndinongomuka ndakabhuloka munhu asina kunditadzira inini kana uchifollowa maku wangu unotozviziva kuti handina side randinotora ndinoita masides ese because inini ndinichitaura pfungwa dzangu iwo kana ukasvotwa nepfungwa dzangu enda unoitawo kwako uchitaurawo pfungwa dzako muri kunzwa saka musikano yeye munhu anotoziva kuti ndatadza oenda unokumbira munhu sori munhu waakumbira sori iyeye obva amuti enda uno obva amuti hanzi sori yako haisi kubatsira kunze kwokunge watanga wanoti sori kuna Shelly uri kupindira papa vanhu vari kurwira mbora vanodhizevha kana kusatoudzana sori ari kuuya kwauri kuti sori because anoziva kuti iweweka angasina attention yekutukana naye munhu waanga achirwa naye ndiShelly but isusu sevanhu vekupa social media takatenga hedu nyaya vamwe vakaenda kusaidhi kwaShelly vamwe vakaenda kusaidhi kwanjuzu but vanhu they were doing their own war vanga vane hondo yavo vari two yavanga vachiita istika ita hakirosi saka iwo huti waita hakirosi panyaya dzevanhu wakuda kutoudzira munhu vanhu vagara vane wo yavo hondo yavo kuti hanzi enda unokumbira ningi sori mukenyu panyaya dzechikomba chikomba chavo chavari kurwira mboro yavo wakunoudza kuti hanzi iwo tangu vanoti sori ameina ndipapo wakabva wandiratidza kuti wakaita hakirosi iri sirias aiwa ndakati chakabva chatora pfungwa dzake dzachinoita kana chiri kukambani yake uko chakuda kutotonga nemarelationships evanhu chakuda kutotonga nemadhudhu evanhu kuti hanzi iwoenda unoti sori imi mainandi ndakaseka ndikati kamukadzi kamukaradhi kaikatanga katanga hakusi kubasa kwako pasocial media panapa kutombosi kukambani kwako uko
Siya varwe marwira vanga vachitoita vachitenge vachitotengerwa mabhenzi vakarwa umwe otengerwa moto umwe onyepoti ndatengerwa moto yakati umwe onyepoti ndaitirwa chakati umwe onyepoti ndirugara musabhabhu yachigara muhotera vozokanganwa vanovana vachona nozokanga vanotochidhibha vanhu vachonita vachidhibha pakati wouya mwa manororono anonzi manororono here mabhurufeni atiwo ndafanida kuzvinwisa mabhurufeni akukanganwa umwe wake akunyoroi achida kukuza shamwari yake akuti aiwa munhu ari kumigirikina hanzi asiya muhoteru muchichi chii kutoratidza kuti njuzi anitogara muhotera anogara mahotera mamwe mahuri edu ekirasi hatinongoti mahuri ekirasi anotogara muhotera memwana saka vasiye vatukani kwete zvokutaura kuti hanzi iwoo paiya ndoinonzi akirosiya yatomborambee yekuti audzire vanhu vari kutukanira nachikombotoro kuti hanzi zvonanzi enda unonigirikina wautotaura kuti hanzi kuti ndikuregerere tangu wanotikumbira misi yeri sori anoda kuti anokumbira misi shori wanyanyokoshe iwoyo yekuti sori yako utiitambirwe chero karegedza kuitambira ndezvekwako izvo chero akakuti sori iye kwaari atova free because ka iye akafila kuti ndainkluda munhu ari innocent panyaya dzangu akakuti sori saka zvako kwozvekuzoti wakuda kuteka advantage yekuti mwana uyo akanyepota nomwa manororoni makamutarisa iye type yemusikana anonzi juzu yoyo munhu anombotozvinyenga nebhodhoro akazvitarisa munhu angamwa manororoni uyayo munhu angamwa manororoni munhu angamwa mabhurufeni uyayo makamutarisa munhu anombozvivata nebhodhoro anombozvivata nebhodhoro reblack rebo wotarisa kuti hanzi angamwa manororo nekufa wotofunga kuti uchamuitisa nenyaya yekuti mabhonzi kwachinyepa kuti ndafa uya musikanoi aisitepiyachoa manororoni riya ndorinonzi ziganvosta vonemeine ndokuda kutokwana kwana veimaina akutohakira vai mwana kunge kabhurugwa kemukadzi yawo kuimba kunhamo yekusouth uyo kumba mako yekusouth hamai mwana kuda kutohakira chee kunotukana na nembinga abi yako murume wekomando wakutotanga kutuka mwana wee hey iname business woman hey I have a company hey chichichi hey siyana nehure study bus antitonzi macommercial sex workers anitonzi macommercial sex workers istudy bus chihure saka ivo zvekuzotuka mwana wee kuti ahura ane gaba rake vamwe vari kumutuka kuti zigaba rake rakakura vhurai tailine muchitumira magaba enyu mese muri kuti munhu wese ari kuti gaba remwana uyo rakanyokura sterek sterek tumirai magaba enyu kuseri kuinbox ukotoone kuti enyari sei timbokombe nditumirei magaba enyu kuseri kuinbox ukuda kumbokombeya masi gaba enyu imimi negaba remwana uyo ndibonyatsoona kuti gaba remwana uyo ramuri kunyanyopambiri yekuti hanzi hei muri kungomuti heane zigomba utarise mamwe mazifesi mosa zvakaita malips edaya ndo zvinotongoratidza zvakaita mazigaba edu muchitotaura ipopepete chitokuonei utoti mazigaba enyu akakura sei muchishora mwana uyo wewe magaba aka akaita dai akadii utarise munhu ari kushora gaba remwana iroro umutarisa ukangotomutarisa dewo unotoona utoti taibve gaba rake rakaita sei imi kaime ngasambunyonyoshora yese akaita mistake ninge musikana itori normal size inombokura zvinoshamisira yei ainombokura zvinoshamisira zvekutoti angatoita mbiri yekutonza hee mukaisa munhu anitopinda anitopinda munhu totosundira munhu akapinda imi kainyu zviri nomo izvi vangani vakadzi chechevo vari kuita basa izvizvi kutaura kwatiriita vari kutumira varume vachitwa sex chat vachitumira vachinzingatinyengane pafoto apa pamafoni apa vachinzi nditumire bhodhi vamwe vari kutotumira nemafesi i-one day chete pazvinongobuda ndototenda musikano yechiti chistrong ndakatozviona hangu kuti airiyasi ganvost haisi type yekuti angazvimira manururoni kuti anigirikina abuda zvinhu zvake zviya zvi because ukatotarisa pamavhidhio ainyatsotozvitora achiratidza angasikatorwi nemunhu ka aitozvitora musikano yeganvosta uyoyo iganvosta uyo haitombostepi yekuti angamira manororoni uyoyo akangotoitawo kudhara kwani munozoti chihure chinoita chichiupgrade chiupgrade paakaitawo pepe yanga asati aupgradawo saka ezvino aupgrade akutoziyowo kwekutamba chigumiro saka mistake acommon
akatombozviita zvinochera akazonza dia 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 si but ngatisanyinyombushora chinchimusikano yachinombunyunyu kumboshata zvekudaro zvekuti tingatoita mbiri kutonzanzi gaba gomba gomba hana gomba rembiri uyawe chitsini rake ritori smart zvisingaite aritombosemese iyewo iduwa tunotokuza wake mumwe wakane chibvinzi chake chakakurisa munaidhonza chibvinzi zvitorinanika kutongosiya pakadaro ungogara nechibvinzi shuwa munhu ungaita basa rekudhonza chibvinzi kuita dzodhonza maitinji munaidhonza chibvinzi chibvinzi kusvika chakura kudai mwanoya zvinhu zvake zvitongori fair and smart hapana pakaita abahambupa chinhu chake chingotori plan chiri smart chemusikano uyo chemusikano yachitombosvotenda achitombosemese muri kuona takamboona uyo anonzanuya anoimba iyo yokuti negotsi randinaro roita kunge rine mubato musikano yatakamboona akamboita puno yake ichisemesa zvekuti hamuna kana kutomboita hamuna kuilikisa bhokozi sinhu rake zvaitosemesa uye musikano unzi teererai uyo yakamboita mukatonotsvaga pagoogle munoiwana vhidhiyo yateerere kuimba nemubato yaitosemesa ine kutomboita mbiri nenyoti yaisemesa chaita kuti yago zvakafanira yapokelo mungona yapokelo neyanzuzu chaita kuti zviite simati zvinhu zviri fei havana mhezi unge iyaya makamboona yakamborohwa iyaye najabuyo kubhoita studio 63 pai paibuditsa munhu zvaisemesa kazviya zviya zvajabu zviya zviya bhikosi painyatsobuda zvimvura zviri tsubu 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 zvimvura zviya zviri tsubu apa pane mhezi but musikano yanga ari simati saka chikanyinyoti zviite mukurumbira ka yake neyapokelo choita kuti zvikurumbire ka inye kuti vanhu vaiva vari smart and even maskin avo ari up to date muri kunzwisisa maskin avanga akanyatsokodzera anga akanyatsoningirikina izvezvi vamwe venyu muri kutongoseka heburi varume venyu izvezvi vari kubonyora nepicture ranhingirikira mukuti buri iroro rateererai mukaenda papono yateereraiwo yokuimba nezvawakandida riyaya pono yake hainakidze iyaya hainakidze yainototena off yaya because ina inombonyatsondinakidza bhikozi hamini zvaingoita yaive neutsvina tsvina muchitongoita munemuke mune nhingirikini but juzu chaitoti tekurumbira bhikozi abatsira vakomana vemugeto yajabu futi yanga isinganakidzi yaisemesa hamhino zvaingangori nemhesi dziya dziya but yauyuyu njuzu ine yapokeloi aiwa akai kana yauyu yachonza cheke kuita studio 263 joyce iyai inge isingambonyatsonakidza kaiya bhikozi hamhino hamheno zvaiengoita kuti tsubu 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 hamheno kajoisi kachona kachinyepedzera kunge hamheno hamheno zvakaingoitaita kachitambisa chuma kachididi kajoisi mukadzitsvaga kugoogle zviriko endei mutonotsvaga yajoisi ina inonditira haina kunyatsondinakidza ini nejoisi yaitova nemakomba vanhu vaya ndo vaitova nemazigomba yaya vanga vasikatonakidzi kuona bhikozi vaite neofuka veve rajoisi harinaondinakidza then rajabu futi rajabu ina rinonyatsonditira rere raive tsubu tsubu futi mumesi then raterai tererai yaingonyepera kungoshinyira shinyira but zvanga zvisinganyatsonakidza yarapokelo pokelo pokelo akaradza kuti ainakirwa pai pokelo akanyatsoradza kuti paipa yainakirwa aka kamwana kanganenyera akakanjuzaka but at least ukakatombojungwa njungoo ne akakapfeka kondom karismati makazvionaka karismati kaika yakanyanyanyadzisa munotonyasa vamwe venyu papa muri kushora njuzuya but munoti mukatongovatiwa nemunhu next day mutoti mune mimba saka kangwara iye njuzuyo yanemindiyai katori simati kamusikana kai kanonzi njuzu kanotozivapfekedza kondom njuzuya atori bhoch kutoita kuti zvitenderere tenderereka inye utoti vanhu venyu hobhu vari kubonyora nemapicture inyaya anjuzuyawe pokelo nanjuzu vati vachimuti nenyaya yekuti vanga vari smati plus maskin avo ari ever plus aiwa hanjuzu chakabatana kachiye aiwa njuzu chakabatana aiwa njuzu chakabatana vamwe vacho venyu vanenge muri kumushora ka izvi varume vari kutopona bhikozi vanoita nemabhodhi enyu anenge masikadhi anenge zvigubhu zvesikadhi saka pepa vari kutobhonwa vari kutoonerawo njuzu yekuzimbabwe kutoti if kumuzimbabwe mutorowo nevanhu vane mabhodhi akadai zvikutonakidza mukuona chakatoita kuti ana joyce asaita mbiri anga kadakidza mhino zvevaingoitaita plus hamhino avanga vasina chiisemboro dzinenge dzitonge dzihombe kaunonge diki but zvichinyatsoradza kuti hazvisi kunyatsonakidza izvi nyatsoona hamhena hazvingoteni on so zvaana teererai zvaana jabu ivava neumwe akamboita pono yainakidza ndiani muno muzimbabwe ndiani mumwe akamboita aiwa
Kwete kuti smart nekuti vatsvuku idzo nyama dzavo dzaitova smart. Pastombori nekuti vatsvuku taurai. Ivo nyama dzavo nechiweti chavo chenyatsokura dzo tichi smart it. Izvo zvaitova zvaitongobuda mazimvura zviri tsvapa. Aiwa izvanga zvakanyarara chapokelo kana chimwanoyo chisingamborire cheche. Muri kungoti gomba gomba bachanga isingamborire changa isingamborere remvura chenyotsorodzwa tichagezwa chinhu chechi kunyatsogezwa chichigezwa nemagaina gadzi every day chonyatsogezwa chigezwe nesipo inonhuwirira chinonyatsogezwa nemvura inofongogezwa nemagaina gadzi zvinyatsooneka ngataura nechokwadi kwozotiwo zvana Joyce varohwa nemutoriro wavayo kutema iri kuchiriobo cha Joyce womustudio tintin tintin anaende pagugu munoswana kutoita uraita kufuti yatsopo totiwo yeho yokomanda iye uyu waiyokomando aiwa kai wainyama kai ndandibure riyari aiwa uriri yari ndandingataura nechokwadi mabhuku netafara musikanoyo anzwa nemari mukati misiyana inoupenyu hwangu imini kasi kuchokwadi chinongotaurwa nemunapuwa mari iri ngataura nechokwadi kana pukeno chake cheche munoti varume kana wafunga kuekita pono gara wagona kumirira varume kuzimbabwe tarisai standard standard raizvitemba kariyari yamakaroona zvaraita ndakabva munoziva zvakandipoti ndichimbodzokera iwo maadult movie evanhu vakuru vedu vemuzimbabwe rete ndakabva zvakatondipoti ndimbodzokera ndibvonyatsoona kuti the moment pavanhu vekuzimbabwe vanozikanwa watofanira kupa truth ndiani kana mafunga odawo mumiririra mazimbabwe inzi imimi varume imimi hatidi vanhu vasina ukwana tinoda vanhu vanogona kubata chimuti kunge stana makona stana zvaakaita pepe rinkaroti pokeno kaita kurohwa nehana kaka pepe uchaziva kuti ndiye pokera nostikinoswaka uye ame mwanako hanzi uchiera kutaura zvinhu zvakaora udaro ibva iwe ukaibva panapa dusiseke iwo ndiuri kusvotwa nazvo ukaibva indi kutozvitaura radzo kuti zvikundinakidze uri kusvotwa nazvo ibva panapo bedzwa nani stana ari blessed uyoyo munozoti stana egona kuzvimirira raito zvitemba kuti aiwa indakarongeka rakangora rodeo maitoona chaitambatambura sistana nemusikanzwa makamboona aita seichekwa chichinenge chitika pepe because yaitamba makone zvaita stani chitamba chine iye kangorara kangogara panapo chikaita kunge chisiri kuziva zvacho kuti chikangorara icho chichine chichingogwe chira kanyipidzira kupfava kanyipidzira unoita munhu kwaya pana pepe yaidzidzana kuti asei kwesitana ipo pepe chakangorara chisati chaita chinhu chichinyepedzera kutsunga irode chikangorara hapana zvachikuta chinhu chega chokungotamba tamba chega mhena ichitambisa hamina kuti ringachita zvekudii kuti chitambe chega yakarara asiri kutamba asiri kudii chingotodai rakamira pepe wakagona kutimiriro sitana pepe because ka akagona kutimirira isusu tinoda vanhu kana vanoda kuzvitorwa turavi kuda kumirira mazimbabwenzika tinenge tichida vanhu vanenge vana stana tinenge tichida vanhu vanenge vana njuziva vana pokelao vari kugona kutirepresenta nice chero pakaradzwa nzwa nemanudzi emazimbabwenzi akaleka pachimirirwa nana njuziva ivaya tichimirirwa nana stana zvipo zviri kunyika dzeseka izvo zviya zvemusikanzwa zvekutora namafoto vachidii zvana pokelo vana stana tichimirirwo nasapasitini magacha bhosvo aiwa bhosvo rakamiramira kapai akamiramira kuti munosaiza vakomana noimba gospero inini muno asaiza zvekuti vakomana noimba gospero but this time akakugadzira isaizi kana bhosvo munotya tinotodadowo naye kuti pepe panonzi maartist edu ekuzimbabwe pepe ungonzwa mazimbabwenzi pepe isu natural because isitozikanwa kuti mazimbabwenzi kuda kudai oso unotonyatsoona kana kusapasitini magacha richitongoigwina gwinode rakabatoka unotonyatsoona kuti akagona ya exactly kana kasipa bonga pepe akagona zvake kunhingirikina hanzi sango but sango ranga risina basa because chinhu changa chiripo kapepe chinhu chiripo ndo varume vatinoda kuti kana makuda kurepresenta mazimbabwenzi next time njusu
So wakaita yesu ya shirira iti bukusu numbu kubatiru wa nungwari pa mawani. But next time. Next time kano huda ubudita. Unuchaka wanangiki wana Saba. Unuchaka wanangiki wana Kaspa Bunga Veve. Unuchaka wanangiki wana Lumumba. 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 Futanga senga. Aka senga Lumumba. Taka mwana. Theni woti. Aiwa mkuma masimpa wa ite bukusi. Ya mkuma masimba ino sotira, sisa tuno sonza nzizi masimba bukenzi, adzimuke. Ayo mkuma masimba ngatiwa isipa saita. Ili right size ya chupati, pakusa zo mkamanja papa, tuno zo zikisirwa, chinzi masimba bukenzi. Aite. Saka varume nekse mjuzunu chaga, vanenge vana Saba, boso. Uchaga vana Lumumba, uchaga vana Stana A, vana Stana. Uchaga vana nanifuti mungu. Mwaka aka gona umakisa register diyanu. Aka gona timiriri la kuwarume. Diyanu. Diyanu. Pani mungu aka gona timiriri la kuwarume. Diyanu futi. Diyanu. Yes, good. Hey, na mandla. Mandla. Mandla chaka senga futi ka mandla good. Good, aywa mandla. Aywa mandla, ya yeah, good. Na mandla. Good, na mandla. Uriko na utu katoda vanu wakadaruka. Aywa mkuma masimba ywa. Vanu tushore sawa ywa, tusiku wadaku. Aywa mkuma masimba pa warume, tukuda kumiriruwa na Lumumba, Saba, tukuda mandla, tukuda Stana. Alikupinda mtop 5. Na uya anonza nu. Ndiyani. Tati Saba. Tikati Lumumba. Tikati Stana. Tikati Mandla. Nani futi. Ndiyani futi which 5. Because it's good. Yes! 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 Good! My tally good na Buffalo Soldier. Avo dovan wanufa mwoti represent na Buffalo Soldier good. Yes, top 5 yangu varume wanuda uti. Kana maha kuda kutimuchiti miririra. Turukuda vanu ababa nenge wakatai osove kuti unozia uti kana uchikwanisa kupinda mliki. Ndovan watulo tutimuti mirire kunzoku. Tisa sose kwa ni mani ichirie ni maganenians. Like kuti Buffalo Soldier. Buffalo Soldier nika kwa Maka wana na Buffalo Soldier. Nemo Google ya mwe wana Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Ayy gun voice staff tikari yari. Zi Buffalo Soldier. Zi gun voice. Zi Buffalo Soldier. Kuti Buffalo Soldier. Yes. Sister haki mungoli zwa. Vatati Buffalo Soldier. Tuvatati Stana. Tuvatati Saba. Tuvatati Lumumba. Tuvatati Mandla. Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Diyenu nilikana ishango na zira. Ya. Dutene nilichanga yenge siri chikuwa meri cheche. Chai mga siri chikuwa meri chipepeka. Chai siri chikuwa meri chadutekisi yeche. Pashoni, pashoni atisataka mbuonesu. Pashoni nansandaka mbunyatu umona kafika shunushunu. Na Kaspa, Kaspa, Kaspa pinda mtop 6. Kaspa, tatakanga mwaka mofu, Kaspa, Kaspa limu. Saka nduda top 10. Grandi gaziri top 10 yangu. Ndo gazira top 10. Uyuyu, Dutex and see sure, because pepe pa joga pepe inyansura zoti. Apana ugara fine. Pa joga, gara Dutex. For now, drugumpinza mu top 10 yangu. Because pa ni, Hansina yo komanda varipo ira, ibu yo komanda in face ya wanjite mpini. Fesi ya yu komanda anzi baba rara. Varume wano jima wa jinja wa apana. Varume ni mamasuru masura. Havana shiripu. Supiri la mchimu. Tulukuda ugazira apa top 10 yedu panapa.
Captain Rutkati Buffalo Soldier. Tikati Buffalo. Tobva tati Sebastian Magaja. Tobva tati Stana. Tobva tati Boso. Uyanonzi anu yu Boso e. Tobva tati Lumumba. Tobva tati Kaspa Bonga. Tobva tati Tota anu futi. Top 10. Ya do text toko nongo mtweta because mjoka mweme maira tizafutu kuti makasi inga mweme. Sezo ziva tavaisa wali mwem top 6. Saka pa mtop 7 takuno gadzika mtop 7 takuno gadzika do text because mjoka mweme maira zota do text. Azi. Fane muna kuti ja preza mwem tembe reso kudari mimi. Muna kutepa zwe kutare ere mimi kaa buko zinu wa menu. Sika choko konongo mkwani sase zo varume varefuka. Wotongo tiziva, ora iti to tiziva. Buko zi, anzi ziva no titana. Ora iti ziva vekwa uyuwe kwa unjuzumpepele kwa. E ziva vekwa unjuzumpepele kwa futi takawa ona kwa futi weta kwa rati zikuwa mibi nzirewa. Varimu wa futi choko nongo mkwani so mtopteni mumu. Teni toti anifuti. Uyu mukomana murefu uyu mukomana murefu uyu tingamukwanise here chikongo zvinonzi vakomana anzi ko Freeman vakomana varefu vakomana varefu hamenu because vakomana varefu vanowanzo pedzira vakomana varefu vanowanzo havo kupedzira vakomana varefu vanopedzira because ndogadzira top 10 yangu ka saka kuti ngokwana because tatam 7 saka m7 tikangokwanisa jai momo tongopinza futi Freeman Dutex aripo ka Dutex ndamisa aripo pa number 7 saka number 8 tobva tati ja toti mukomana murefu tikati mukoma murefu number 8 number 9 tongoti mufela uyu Freeman toti Freeman tongopinza futi momo kuzi mukomana murefu kwa yanuradzo kuti vanhu komana varefu vangonopedza masports and Freeman I doubt. Uri kudauta asika ngatimubudise pane vanhu tu vati vari kudauta Freeman asika ngatimbumisa uko kana veni tobva tati ani futi pane munhu ati Freeman pati vakomana varefu manje vanogonopedza masipoti tongoti pa number 9 topinzani pa number 9 topinza anzi nevanhu hobu Freeman no ati mupinze handiziye zvangu ipapo saka pa number 8 topinzani manje. Yeah, but can you voice? But levels, can you tell that those 50? Pepe, if I catch and do a sale, any more wrong, Pepe, levels. Are you a levels? I'm going up for number 8. For number 8, to go pizza, levels, Uripo. Are you a levels for number 8? Good levels, because levels, but I can't tell you any more wrong, what I can't tell you. Mukomana murefu tampinza Sharon. Mukomana murefu bozi ndononge iripo. Mukomana murefu panamba aripo pato mutop 10. Theni levels ape a levels arikupinda mutop 10. Saka pakudiwa number 9 ni namba kuti kwane top 10 kuri kudiwa 2 levels apinda. Theni tikuda vada levels arimo ayo levels ndisina munhu arimo. Levels ari mumu nigirigimi. Levels na mpinza. Tukuda vanu wataka mbuna waka mbufeka kana chincha. Kata utituono utichiripo. Waka mbufeka wewe kutitaka ono taa. Ichichiripo. Toki. Yes, but toka kafika cheche. Mama ntimiri chake chake kitisa cheche razoti. Pani mabasa. Inyo so razoti. Bose kutitu. Toki futi. Toki tuku mchete ipapa. Totuo uyanunzanu. Toki akapfeka akapfeka ime trouser akiri kuti tinokwanisa kupinza mutop 10. Then tobva tati number 10 tongogonongosiya number 10 tichapinzani asabhari moudhara sabha ndova tatotanga kupinza. Then kumabebi manje mamwe atinoda atoda kuti atimirire top 10 anoratidza nezvombo. Number 1 tikatiye kapokero iyi. Aiwa pokero makanguru naka gunoti miririra kuyo. Aka gunoti mirira. Tobva tangoti futu yum. Uyanonzano. Theni yes.
Number one, tikati pokeloto vatati talini. Talini chakasengo kapepe pachevi mvura. Iri chitalini chichichichichi maishumba ichi. Chichiti ndo donza donza. Ndo donza donza. Chopinda mtop 10. Talini chopinda. Tikati, tikati, tikati. Tikati, tikati. Tikati pokelo, tikati njuziye. Tova tati uyano nzanui. Tova tati iye talini ndo tenza tenza. Ndo tenza ndo tenza talini futano kono timirira kuti representa bobo. Tova tati tota nfuti. E nosta, nosta, nosta chino mira miraka. Nosta ichichepa UK ichi chichika kutandira. Muno vanhu vese vanombozhora wakadzi vatema veve muno nyatso unota tinenge timbo. Nosta chiri mutop 10. Deni keti keti na chino pinda futi mtop 10. Pepe. Shamwari pepe pakambu manuda. Aka gono uti representa cheti. Aka gono futi. Yes na chieza. Chieza chino pinda futi mtop 10. Chieza chino pinda. Chieza. Tova tati nosta. Ye. Kova kwa tina keti. Aywa keti keti. Aywa pa manuda keti. Aka ita mire mire futi ka. Ah, kuita nosta, kwa wakati kefi, kefi, kefi futi no gono, timiriri la futi yale. Arino gona, rimum top 10. Toka tati, befali futi ye, befali. Ya, befali, chichichi, befali, cheku, koyu, koyu, koyu. Befali, angono, anopinda mtop 10. Anopinda mtop 10. Hansi kwa karo, aywa karo, wana karo ma housewife kawo. Wana karo ma housewife kawo. Saka mouse wifi isikuda vakadzi kuti vari vakadzi vanhu vanokwana kwese wokuti anogona kuita mukadzi wemunhu anogona ku play a role of a wife role of a bitch role of a mother ndova true kutaura vanopinda vatunenge tichida then tukati tikati pokelo pakadzi vangu kuti miririra vakashama hatisikutaura kuti tikutaura vakadzi vekuti tuma body twavo twakashama tunenge tichiita saka tikati pokelo tikati njusu. Tova tati iye befaluyo. Toti keti. Keti anopinda bodi yake. Aiwa ya suwa ita. Suwa kana. Suwa bodu. Aiwa suwa. Suwa bodu. Madam bosa. Madam bosi. Uwe. Chiri mvura pepe. Chaka peka ni mama ndimire. Na kefi. Toti nosta. Madam bosi. Paya paka. Chaka peka swimming costume. Skinny ya ya. Skinny ne mere mere. Ino vengesa ya. Aiwa skinny yake ino vengesa. Aiwa inovengesa. Skini no vengesa ya madam bosi ya vari mtop 10 mangu. Veni na animuwe mkazi mbebo kuti akakua. Azwa modo. Aiwa zwa kani shumachenda papapapa. Pakati peshi jika yesu. Saka jisu iti. Papo manji tuno soshoro watapu nzimasimbabu genzani shu chende pakatapu. Hamo kona shu jika shakishu nishu chende chende pakatapu. Saka hapinda. Hapinda kashama. Aiwa zuwa hapindi. Aadu zuwa hapindi hapa papapapa. Top 10 yeduye wakadziwe kuti wakashama. Vachida kana kutimirira kutirepresent. Aiwa zuwa kweti. Aiwa ainini bodi yangu aini. Aitenda kashama ini. Ntilipukosi ntineshu masosage. Ntineshu masosage. Anzi kwa iwe evidence inandiite ka ingondo kukudza kuti inandiite kukurepresent imi tatirisha simurume kana timise kuvakadzi kunoku ndamudoti tidzikisire vakadzi anzi kwa maititi asi bedi zvake pati takuda ku ini ndikuti inandiite kana amara brown amene kuti kunyanya ku ndine zvimasosage musaidu musaka asisi nyatso ita ndosinozondirasisa zvimasausage ndosinozondirasisa zvinotidonhedza confidence yese haa vana lumi vakanyanyo kuumba uri luma ungati chidhori luma ungati chidhori ya Jackie ngaranda iwa Jackie chinopinda. Aiwa, Jackie mpamba ke, Jackie chakanaka. Jackie,
Igeto geuzwa ebadewa jekira kana kisariya zimskaneriyeri ya jekira kana jekira robuda body yake robuda na Sandra Ndebele yes Sandra Ndebele ndomu isa mtop 10 yangu ya deni kuita zidi tichibamu inangu kutawele choka dai amenoti training ya anwe wanzeri training ya kewu yuyu anonzi Amara Brown kana pa mwenye utungu ameno Amara Brown akafika su anai and nisi mtop 10 yangu she's not in my top 10 up pa inandutore wakazi waka naka nduguta ura wakazi kuti waka shama apa waka shama waka peka yembesu mama ndimile swawu vanogona kuti the president ovachitamba svika apa chichichi andistora vakadzi vakanaka andistora top 10 vakadzi vakanaka titora vakadzi vane mabodi kuti vakakumurowa vanogona kuti the president awo vatinombona misred misred ati misred I was saying, no, Pedro. Come on, my stomach, when you're up on the city. When I look, me, when he gives you dirty. No, me, can I get you dirty? When I'm not. Yes, even by the motto. We buy I was a serial marriage at the Pinda top 10 yangu. Yevarume vakasinga vatuo vandakaona zvinhu zvavo mapendi vakapfeka mapendi avanoonekera vakapfeka matrosa avanoonekera handisi kutaura kuti vese kandakavaona vandiri kutaura vakavari nudu vanenge vakapfeka kana mapendi avachiratidza kuti mabhodha ava akamira sei kana varume vacho tataura matopu takuda kupinda vakadzi vane mahips top 10 My hips, my jipapo. Yeah, no patak with a manji. My mepo. No patak with a man. Eat the jipam, my hunter truth. Eat the jipam. Mona, not any yip, rega, eat the jipam, one ongwe. I ne yip, or that getting one ongwe. Mona, I ne yip, for God, the same Zimbabwe. I ne yip, or that getting one ongwe, eat it. Anoti ini rangu yipi rinodarika remwana wenyu iditi. Ndiani. Ane yipi rinodarika remwana wangu. Number one, tukuisa pa wakati wane mahipi msibabu. Tunuisa iditi chibamu. Mtop 10. Tov vatatora Miss Red. Miss Red waru kwa remu. Miss Red. Waru kwa na.
Then tobva tati number 3 vakadzana maipsi ndiani. Ivulumi ivaya vevana luma pava vakadzvari vakadzveve ve vane maipsi vane lumbi veve. Dopa vari papa papa ipsi. Then tobva tati vana kuki kukari momtuti ni mazigari wa. Tobva tati yarani. Zua nuko na magare. Yes, type magare. Dua atopti ni masigare. Saka tati iditi lumi. Iditi lumi. Miss Red. Temi. Tupa tati. Miss Red. Tupa tati. Atfuti. Kuki. Kuki alimemu. Masigari wae. Yes. Ina sodwa. Sodwa wajini mbali mumu magaru. Mutimri magaru. Arimu sodwa. Arimu. Veni kiki badest. Masigari wae. Ya arimu magaru mu. Masitakwe mu. Utopi zanufuti. Zwa bani harimu masigaro harimu zwa masigare harimu zwa dini anifuti kukari defoko. When he can say, I know kind of you. Baby, I put it for you. I said, Ready, baby, I got him. Cookie, the boy won't. Atishimbo batama vakadzi vari hot. Today hot girls, hot ladies in Zimbabwe. Vatinoziva, neva munoziva imimi vari hot. Tukuvada panapa, tuda 20 tuda 20 top 20. Tuda 20 tuda top 20 yemuZimbabwe vakadzi vari hot. Kana vamwe vatisingaziye vanyorei apa tozonovatsvaga futi apana patakunoona. Takuda vakadzi vari hot. Hot ladies. Zimbabwean top 20 hot ladies. Vekuti chero vamwe vatisingaziye toenda kunovatsvaga number 1 Pokelo. Number 1 Pokelo. Number 2 Lizzy Changirai. Number 3. What ladies? What? Madam Boss, you know, pinned after Pokers very watch. Chili pop. Then, Luma has what? Alumina in Anguan consumes several balloons. Madam Boss, Chili Mom top 20 workers very hot. The new church in Scanner Chokubudapa video, Japraiser. Chibutim Quasha Chili watch for the Chukupin de Babu. Pa what? Chokubudapa. Mkwasha chia chia chumskana chilu hot. Chino pinda. Jeki ya. Jeki ngaro ndi chilu hot. Chuku pinda mtop 20 yangu. Madam Boss chilu hot. Madam Boss chilu hot. Chilu hot. Veni top vatata anfuti. Top 20 yangu wa wakwana. Sandra Devilari hot. Chano pinda mtop 20. Veni top ita Anifut ari what? Anzipana nunzi tanya nunzi tanya an taura tuto vatanu mchaga katuda vari what yo tuto vatanu wona tuwa chaga.
anzi Tanya the therapist tudano mchaga kaisi manyemu no chaga anzi Tanya the therapist tudano tari hoteli zishua Tanya the therapist tudano mchaga tudano tari hoteli tudano chaga top 20 biru hot ya Dioni karibu hot Dioni kano kuandam top 20 yangu karibu hot keke ya Kiki the baddest karibu hot futi kano kuandam top 20 yangu kano kuandam top 20 And still, as one of no fire. Till good thing got story. Nati, yes, Nati, we are good up at Japrisa, but Mukasha Pajapriza carry what Kaka Karipo, carry mom top 20 young. Yes, J. Karimunda Mukanda or Dara Jiki, J. Karwood, Kanukanam top 20 young. And Spana knows Hilari Makaya. Hilari Makaya, Tronum Chagas, Katamukani, some top 20 foot ye. Hilari Makaya. Hilari Makaya, Trombo, no monota, Kaita, and Skumsia. And Spana knows the Peshi Makopolo. Peshi Makopolo, and the Tunomona, Tuno Takamira say. Peshina, Hilari, to don't know one. Pana Kunzanzi, Hilari, Hilari Makaya, to don't know one. Quitans and Nunzi Peshi. Peshi, footed to don't know one. I wa Vakazari water. Uyumurumu wa manyurapa. Tuda wakazi wali hoti. Wakazi wali hoti. Pepe. Pepe. Ya olinda chini hoti. Aiwa olinda chisi hoti. Ndisha mwisa pane pake pa ndisha mwisa pa, pa, pa after panapai. Lorraine Kuyo. Lorraine Kuyo. Sometimes ya. Sometimes she's hoti. Sometimes kana kanyazo dress kwa ni mabutika ya pani panu mbuko na dress kwa shikanaka. Sometimes kani kikari wote. Tungo mtikari class, kari beautiful. Lorraine kari beautiful, not what. Lorraine, she's beautiful, she's not what. Tudawasi kana rewote hapa. Lorraine Guyo, she's beautiful, she's not what. Ruvene kwa ni pake pandisha mwisa pasiri pe what. Tudawari what. Asi what. Asi wawa. Ndishava isa pa wu, uyu wana Ruvene kwa wanti. Nikuwa ndishava isa kwa wu. After panduta or after panduta tu aiwa apa tu dasi kana vali wote fafi yes fafi keku Cape Town keke kanu pinda futi kari wote apa kanu pinda mtop 20 yangu kari wote kafafi kafafi kanu pinda aiwa vamo vamo utaura kavari beautiful vanadore ni vari beautiful vasu wote tula vari wote wote babies Mackenzie cakes. Ya, ichichi mskana ichichi cheku radio chinonza niko ichi chiri hot futi chinopinda mtop 20. Chimskana cheku radio ichi DJ chinonza niko ichi. Pane chimskana cheku radio chinokwasa kupinda mtop 20. Chi DJ so chakanaka so icho chiri hot atita zvikunaka. Patikuda hot. Patakutera yeah KVG kari hot. Ya Nadia nakai kari hot futi. Aiwa misread what? Misread into the face yao. She's beautiful. Sometimes yes, pama juicy ladies very fat, very juicy. Misread vanukwana foot, she's what? Pa what ladies vanukwana misread up. Pa wakazi very what? Veguti kana mchida kwa shandi sama weapons, eh, uti tudausha sama bebaye. Paku uya nonzi maikoko uya maziro maka ya andoni rota wewe avatati tuda mawipone mabebe kutikana tida yes kefi kefi she's what foot kanu kwa nomu kefi kanu kwa nomu top 20 antipana nonzi slashes jamchag ya KVG kanu kwa nakari what mabebe kutikana tida kwa shandi sache ufpa mawipones evarume wewe vanda maburu kwa tinu kutika tuma 20 mabebe daya weekend if weekend tingakaisa pa hotel kai apa tukuda top 20 yedu yema baby dai what yes Anita Jackson kari what keke kawawa futi kari what tuda mabebe ari what yekuti yekuti tikadedza kuti anzi pana nonzi five impofu tuda kuenda nomutsvage ye sister ya moya nakaka naka futi katatsika ya futi ya
Karo wote futi ka kaka wiponi kato gono shandisa futi kaiko kaka. Anti Mary ya kabunkuri, inida mdo udare nini, msikuda useka nini. Tats karibu wote kaka, tuka shandisa futi hako. Kana tuku dama wiponzi, duwe kuti tutakuenda. Yes, misi red, very wote. Kana tabu tutaka mabibaya yu wote ma wiponzi. Ayayayi wakari wote, misi red, she's juicy. Pama fat ladies kai wachaka penga chi misi red. Because pana misi red ka. Misi red chine face ya kanaka. Chine body yake it's not bad foot. Plus chino zia shunende na nani. Ne body yake. Ah misi yela. Misi yela wanungo gara wakamira ne kune kona. Misi avalaye watu vashanse fo se weapon. Nye kuti wanungo rarama pa environment nempinga. Saka vanongozoni kwa nembinga kwetu tuvanoone kwa kuti vakanaka iwa. I see, I just what. Shela asi wipone. Njuzu ya njuzi tomukwanisa pa vanhu vari hoti. Aiwa. Talini pane kwa tamuisa uko kwa kuvanhu vari hoti ma wiponzi da hapo. Fasi uyo ya anokwana anokwana kefu anokwana futi hapo. Pa ma wiponzi yo cheo tiri kuda ma wiponzi. I ma wiponzi ndiye kuti tiroda kutuma kuti sa bata. Moyana farisa kwesi. Ya. Taba takuda kubata wa kazi wani class. Muzimbabwe girls zine class. Girls zine class. Takuda ma ladies. Top 20 yema ladies ari class. Ani class. Number one uyu muskano ya nutengisa yempo ya nunzanui. Muskano ya nutengisa mbachika uyu ya nunzanui muskano ya. Tabuta wala shuraskana wani class, my ladies, my Zimbabwean ladies are in class. Uya ntingi sambachiko yi zonzi chiko. Dote ndu stola mangu masi, tata pizza ni mskano. Anonza ni mskano. Panuti wani mskano yi mbachiko yi tishamta wala. Namba turu veneko. Venito ti. Uyu ya. Uyu. Chie za tauchira. Alikuwa kazwari woti. Kari woti. At not number one, class ladies, pani uya nutengisa mbachiko uyu. Toti number two, tova tatura Olinda. Olinda nukwana pa wakazi ya. Olinda chino kwana pa wakazi wani class. Number three, tova tapinza uyu Zodwa. Zodwa Jimimbi, ane class, angu kwana pa class. Then tova tati Summers. Summers ane class A. Kana sina kungoda kwa shakini shima champagne na chitamba kafika shima mandimiri. Ani ime klasi ya ana yosu Summers. Ali mumu top 20 yangu. Veni toti pokelo ya. Toti Ruveneko. Ruveneko ani klasi. Veni Olinda hapo ndupaka pari klasi. Veni toti patate anifuti. Anzi Hilari Makai. Dudoto mbo mchaga after this. Anunzi Hilari huyu. Ya anunzi ino matemba ndebele. Yes, she's class again. Ani class, ani class. Anzi pana nonzi paumu, hakuna vanu. Pamu hakuna vanu, mkati mchagewe. Pamu hakuna vanu, yasi, ani class futu, tulaku mchaga. Pana nonzi, Michelle Kaomi. Yes, Michelle Kaomi, ndamuzi ya uya, ani class futu mkazuyu. Ani class, aiwa, ani class uyu. Michelle Kaomi, ani class, ndavana, bapo, wakazi vacho, kufa kwa tijina duri, ani class futu. Chipo closest, ani class futu. Kwa ita wanunzi mai move, pane wanunzi mai move. Pane wame so wanunzi mai move, mkazi ye mchagi, ani class futu ye. Rufeta, mwisa ali class, anzi poshi ya nyati, atisiku mzi yao, itikiatu mchagi. Lolo, she's beautiful, asi class, ana class lore, atisiku mwisa pa wakazi wani class. Lolo, akanaka, she's beautiful. Ari pa vanhu vane mabiu vari beautiful. Then anzi Zodwa from Nzabuzuntun Amino. Anzi anonzi Michelle Chiera. Yes, then mane class ndiye pa ma ladies up. Kuchaka ma ladies ane class so. Yes, Pokelo Olinda na Rufeneko ndava pinza pa top 10 yangu. Vanonzi pa apa pa muroro wangu hakwana hapa.
apa muroro wangu apa pa ma class ladies up apo apa pa ma class ladies up then apa apo apa apo pa class ladies apa pa mai wa muroro wangu akwani apa tukutora zvakadzwa ni class aiwa kiki the baddest as class akwani apa pasi pa level akapa riva kadzwa ni class yekuti unotongonoti vanika aiwa vana zuva vavasava apasi pavapa. Yes, Cynthia, we jam jam. Yes, that's girl ani class manje. Ani class, yeah, it was Cynthia ani class. Ani class, I was mama kuda kunzava pas pawi panap. Tisha suta ure pawi papo. Then it took vatati. Izodwa class tata ure. Aye wa taira papa spaka papa mudomisap. Vana zula vana taira vas pawa papa pas pawa. Aewa. Ruka watichiko na iwe Ruka. Nda kukuona. Sorry Ruka. Yes. Beverly wa Angel. Yes. Beverly Angel wani klasi futi. Aewa uyani klasi kawewe. Beverly wa Angel wani klasi. Yes. Beverly Angel wani klasi manji. Antipane wazumi endira Hilary Makaya. Anzi tamuona na kunya nyaki kunaka. Aiwa jikingara anti pa klasa pa hapa. Pa klasa hapo, yes, Bona Mugabishi's class, yes. Bona ari class. Aiwa uyu jikingara anti pa spake hapa. Pa spake. Yes, Miss Makandiwa, yeah, she's class. Miss Makandiwa, she's class. Class is very Vana chika papa vasi pawa. Ya then fungisa yes fungisa yes fungisa bo sekuti bo bo. Yes abona chine class. Amai makandiwa chini class foot eh na mai magaya chini class foot mai magaya vani class mai makandiwa mai magaya vani class ya nduda sama stampinda arimu ani class ya ana yuso theni apa tusikutaura tutasa kunaka pani levura tutasa vakadzi vani class tutasa vakadzi vani class ye yeah, tunoti kana takuti mukadzi yani class tusikutaura kuti ane chihure kana kuti ane chi class yekuti akangomira unongoona kuti this girl this lady she have class my magaya ah but vani class vani class my magaya vanokwani muti muri ni class anzi anonzi Catherine Chademana guys muchagewa anonzi Catherine Chademana timboona utarisi Catherine Chademana timboona. Alright, tafa. Ngatichenda pa wakadzi vane dzungu. Pa wakadzi vane mbiri vane dzungu. Vane dzungu ilisingaite. Atisata pinda pa wakadzi vane dzungu. Tudo pinda pa wakadzi. Ndwa tunoti machia. Wakadzi vano dzidzi. Sawe vanitora shino dzidzi. Kwa shine dzidzi so wewe. Wakadzi vane dzidzi so wewe. Wakadzi vane dzidzi so ndo wachakuda. Munu vati machishu ya nechirungu. Vakadzi vane dzidziso vere vanonzi vanotaura zvinodzidziswa pachirungu vanonzi machi tange matora zvara one chirungu tisati tanga kuvatora vanongozi vakadzi vane dzidziso vere vaive kuti ukamunzwa achitaurawo unotomboda unogeno 1 2 3 things pavari unodzidza vanonzi vana vakadzi chi apa panonzi machi ma panonzi machi kwai ndinoriruka zvara ma imprinwa inonzi machiko ataura isitara kuti tangu tu taura mazavo heyo kama sitati chanyora tidoti mutange mataura tivanonzi machine chirungu kuzi sitara chindodori shandisa motivational speakers yes ma motivational speaker number 1 tetetuta yes papa ya pa class tanga tasiya chingisa isuluma ari mu class motivational speaker number 1 tilda number 2 maichi samba number 3
Number one, Tilda. Number two, Mighty Samba. Number three, Mai Gungu. Number four, Chaplin. Deni Chaplin, one of Chaplin and Ava Vida. Ava Vanu Tamba Maclax, which Paris. Deni number four, yes, Dr. Mtisi, yes, Dr. Mtisi. Dr. Mtisi, one of the disaffirmative no teach call. Deni might teach no bata bata was in Guai, but no bata was in Soro. Chinoboito, more motivational speak, or you know, Chinoboto was in Soro. Yes, Olinda, no kwana kutapa. Yes, zuozi nguwa chino mbu kwana kwana ipapa. Tumbo chipinzi upa motivational speak up. Chino kwana. Maititi chino mbu kwana kwana ipapa. Zuozi, limatako ili mbu kwana kwana ipapa. Deni, animu mfutapa. Yes. Tatilisha, tumu mkwani sona. Nasiye, tumu kwani sana, anutora shini msuro futi. Tatilisha, upani pukuteo tuoka na unenzi onu mbu nzuwa. So chino mbo kwana pa ma motivational speak up. Chino kwana tatilisha. Kuka ana atombo kwani. Kana tamu tora shuwani wanonsi ma motivational speak up. Yise wana kuka wana msora. Tora shuwa wana ana msoro. Deni zuwa chino mbo teo rosu ni msoro. Motivational chino mbo motivate wa kazi zuwa ipapo. Chino kwana hapo. Deni sismeli yes. Maichi sambata watawara. Sismeli chinombo kwana kwana pa kumotivate wakazi. Ano kwana pa. Inini futi ndino kwana pa motivation wa ipapa. Ndombo motivate wa nunguwe. Ndino kwana futi pa motivate pa kumotivate wa ipapa. Ndiripo. Yes! Chieza. Chieza atori mtop 5 yangu yivano wano motivate. Motivational speaker. Chieza wea nonzi mauchira mavangira wee. Hey, that girl she's dangerous. That lady, we are not the chair that Ochira Marangira. She's dangerous, that girl. I want to go on the book one of Tipa. We are not the Nigrini. Chairs that chairs are no quanapa over motivational. I don't motivate Iowa. A panu quanap. A paru quana chairs that Ochira Marangira. I'm telling you, Chirum, which I get you to go out in the chairs that no quanap. Then. Ipapa ini ndi nombo kwa nopa ono otu mungu wa nombo torosu ni msoro. Anti jena, sanda kambu nyato wa nzwa ishtora shino mungu di motivate ashangu. Ansati ndaka nyato mbo watiri na ndichawa pata ini. Saka ndichukula isa na kusa sanda kambu wa pata ini. Yes, Dr. Mtisivari papa. Yes, Jackie, uyu futi Jackie pa ma motivate. Paneva nuva no motivator, ano kwana futa. Ano kwana jiki wedu yuku yunzezo. Ano kwana. Ano mbo taura ptish nem soro chinskana chie. Chino mbo taura shinuti jugo. Chino mbo taura shiji. Shegutika nori muna ninti ununzwa. Anzi chie za is a bluffer. Not a motivational. Bluffer ndo chi. Arangira wewe. Yes, when I miss up, Tisari pap. It's my simple kind of Pamabuda with my simple pap one up as Passy Packy. I was Tate opani nguwe kutichiro waka muvenga akwasi ukambumunzu kwa achizi ziso opani pekutu unoturuwa wanitu ukaziza. Tate chero uchinzi, tate shakeka, pani pekutu kwa munzu kwa achita uro uko. You take 1, 2, 3 things unoziza. Tate, he is motivational. Then ito vatapinda mtimu rine zungu. Team Rinetsung. Top 10 team Rinetsung pa social media. Kanampa ma celebrity in Zimbabwe. Team Rinetsung number 1. Tatilicious. Tatilicious and Zung can it be. We were manure or you have a vacuana or disquas here.
Samazane nguva. Yes, ndata sirira futi hanzvadzi yangu shebelebe. Hanzvadzi yangu inokwana futi apa. Na muluzi, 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 muluzi. Achakuvaviwa nemakuwa muluzi, murume wangu uyu. British. British muluzi. Ari fast. Pakaitika makuwa, dai anotadza kuganisika. Ari fast. Yes, sine muzukuru wangu Peter aiwa panokwana kuti muzukuru wangu apa. Hanzizo nichiera ndakutaura kukupedzisira makuda kupedzisa data rangu manje. Takuda kupinda vane ma face ari trick. Hanzizo ne face dziri trick. Jore apa papa do ne face dziri tricky. Ma ne face dziri tricky. Immer auf den Zettel.